Tine urombo nekurasikirwa naRuth, mwana akazikanwa nenyika yose nekuda kweurwere hwakazomubata. Ungatitsanangurire kuti mimi ukama hwenyu naRuth wanga wakamira sei? Ruth mwana munin'ina wangu, Zvichireva kuti mwana wangu. Chii chamungade kutaura pamusoro peupenyu nerufu rwaRuth? Akangorwadziwa kuti Ruth mwana aiteerera, mwana aenda kuchikoro achipasa, hana klasi yaakadzokorora kubva form 1 up to form 4, form 4 up to form 6, form 6 up to university 3 years dzake. Aingowa mwana aishingirira achida upenyu hwakanaka. Chii chamungade kutaura chikuona kuti kutaura kwamaita kuti mwana aida chikoro achingopedza chikoro chacho obva abatwa neurwere? Urwere hwakabatwa zvichiita sekunge kunzi BP tikafunga kuti BP. Hatina kuzozwa kuti hwava kunzi BP riri kukonzerwa nemakidney failure. Iwa ndakarwadziwa nekuda kwaRuth. Taifunga kuti urwere hunorapwa achipona, taifunga kuti urwere hunorapwa achirarama, asi hatina kuziva kuti achafamba neurwere hwu kusvika Mwari wake wamutora. Zvekuti ndakarwadziwa kunyanya mai vake vapererwa. Ndikutoona kuti pfungwa dzake dzatodzikira nekuda kwekuzoparara kwaita uku, nekuti akamusenzera chikoro ndiye, akamusenzera university ndiye, nhasi anga achimurapisa ndiye, nhasi ubva Ruth ati nzvenga. Ndinongoti mwana aita kuda kwake. Ruth vakanga vaberekwa vari vangani namai vake? Akaberekwa vari 1, baba wake mubva vazoshaya. Zvichireva kuti mai izai ravo regondo raenda. Anga riri zai ravo rekuti chese chavanoda chavanoronga ndiye mwana wangu achisiyerana naye. Tiri kuona isusu kuti nyika yose yeZimbabwe yakaita mubatira pamwe pavakadzwa urwere hwaRuth. Chii chamuri kuda kutaura kune vanhu vari kunze uko vakanga vachiisawo ruoko paurwere hwaRuth? Tinongotenda kune vese vakatibetsera, vekubasa, vekuchikoro kwake, vekuchechi kwake neshamwari dzake, asi Mwari aita kuda kwake. Handina chimwe chandinotaura, asi ndinongoti Mwari aita kuda kwake. Sati azadzikisa chishuwo chemwoyo yedu, ati achida kuti Ruth agotibatsira, Ruth agokwidza mbuya yake ndege, Ruth agochengeta mai vake, zvese zvakoniwa. Tinoona kuti isusu vamwe pavanoenda kunovigwa, vamwe vanovigwa vakapfeka nguo chena, vamwe Ruth avigwa akapfeka sei? Handina kunyatsozicherechedza. Avigwa akapfeka gauni. Mune ndangariro dzamunayo kana ini zvakamboitika muupenyu hwaRuth zvamunoramba muchimurangarira nazvo mukachifunga ichocho chinosvikai pamwoyo? Ruth anga asingadi vanhu vanotaura vasinganzwisisani, aibva atikansela kunyanya pafamily kana kuti pakugarisana, aibva angotikansela. Totoona kuti zvinhu zvakatonaka, mwana akadzidza, munhu anogona kuurayira kana kukansela vanhu. Urombo nekurasikirwa Masvitai Ndarwadziwa kuti mwana wamai angu chaakashandira achinga kusauta nekudzoka chii. What is the result? Achazomuchengeta ndiani? Tiri kurwadziwa, zvinobva pakadzikadzika pemwoyo wangu. Kana ini ndiri kurwadziwa zvinobva pakadzikadzika pasi pemwoyo wangu. Akatanga Ruth kuzoita worse kurwara, akatanga atoona zvakanzwa pasocial media about her, then utano hwake hwakatanga kudzikira, because aiona she had a phone all the time zvikanzwa pasocial media achiona. Saka tiri kutoti vesocial media vakabatsiridza, vakabatsiridza, because imagine ndiri kurwara, ndiri kuona zvitaurwa pasocial media, ndine hunhu hwandinofanira kunyarwa nawo, ndine respect yandotarisira, ndakungotaurwa pasocial media, ndingotaurwa pasocial media, apo ndiri kurwara, ndopakazoita stroke yekupedzisira, because akange asuffer a lot from social media. Unoona? Saka guys, at times you do good things, at times you do bad things. But at the same time, we say thanks to Zimbabwe. Nhasi tiri muno mugweru panapa pakapani inonzi chii? Shakes and Berries for Africa.
ehe iri kuopareta futi sechi Fit and Go. right. Uyu musikana wandinaye mwanasikana wandinaye anonzi iye Karo. So Karo imbonatsotiudza kuti panapa ndepapi zvichati kuitira katikuda kuti timu redu riri mugweru rizive kuti rinowana kupi masuspension parts also nemasteering legs. Panapa panonzi paBanditi Complex 39 Page Street. Alright. Yes. Alright. So ukasvika paBandit Complex 39 Page Street unobva wasvika pane kambani yakanzi iyo Show And bearings for Africa. and Bearings for Africa. Right, ndezvetu zvimwe zvaunazvo muno mushow. Muno mune suspension yese yemota dzese Toyota, Mazda, Nissan and so on. Honda. Yes. Then I do have my shocks, ball joints, rodents, all suspension. Then I do also X-Jab as my steering legs. Alright. Then I also do my engines and gearboxes. So guys, imi zvamunongoita cheteka kubata Karo panhamba dziri pascreen, mataura naye, iye anobva kuite kuti munge muri munowana masuspension parts amuri kuda. Also don't forget kuti tine garage redu muno mugweru zvakare rekuti unokwanisa kuti ukatenga suspension yako parts ako panapa vanobva vanokufitira zvakare zvakanaka zvekuti kana newo motikari yako unotanga kuinzwa kuti motikari yako yave mukaka. Ehe, nekuti aiwa ava ndo chibaba chebasa rachona muno mugweru. Chingowabata panhamba dziri pascreen. Thank you very much Karo nenguva yawatipa yokuti tinge tiri tinokurukura. All right, from Uncle Saint na Karo for now tichiti much love.